unganidzwa vari kugadzira nzvimbo nenzvimbo ina anenge asunde dzipi malogistical centers avari kuunza zvinhu izvi asi kune ava vachange vapiwa basa rokutarira zvinhu izvi kana kugova motsi chokutanga hazvisi zvako iwe wanzi ugore chepiri njodzi haina mutupo umwe noumwe aiwa vakomana vangu ndo vanotakura kuunza kuno vanenge varimo mumakomiti iwawo chandoda kutaura ndechokuti corruption ndine demo rokutema vanenge vari kutipa zvinhu izvi vatipa nomweya wokuti zvisvike kunzvimbo yakaitika njodzi kwete kuti zvimwe zvinoukire munzira zvose zvisvike kwazvinodikanwa zvigogoyiwa pachena zvakanaka zvichipiwa vakakodzera kuti vapiwe. Once again, we apologize for the poor picture quality in our live transmission from Cyclone Idai affected areas. We will continue bringing you updates as we get back on track. Now moving on, statistics of areas in Masvingo province that were affected by Cyclone Idai have been compiled, with 2,868 households having been affected. We will give you that report later on. We continue with the President's address in Gangu. Kana vakatorerwa imba nezvo zvanga zvirimo zvakadini zvakaenda asi heno shoko ramusingafariri asi ndinorifarira shoko ramusingafariri nderiri kubva iko zvino sevatungamiriri venyu tiri kuzodzika mutemo wokuti dzimba dzinovakwa papi dzichivakwa nei. Hurumende inenge ino ruoko mukuvakwa kwedzimba dzakasimba asi dzichivakwa papi zvichitarirwa kuti padzinovakwa pakakodzera nokuti tonzwa vamwe vakati bvari pano kazatitatwane makuva mateteguru mateteguru chero kwaunenge wanovaka mweya wavo unosvika vangorindika doro kati uyai sekuru vanobuya chero kwawavaka uri ndokwatava kwenda nokuti upenyu hunokosha vakaparara pavakaenda kunorara havana kuziva kuti mangwana vanenge vasiko nokuti dai vaiziva vaida vakabva panzvimbo iyoyo. Isu tose tiri pano hakusi kungwara kunge tiri pano. Aiwa mazuva ako anenge asati asvika yevukwa pauri paone senge wainda kuti mazuva akanga uri mupenyu wona zvawaita pamhuri wagara nayo waibatsira waivaka kwete kuti waituka kwete asi kuti waivaka
neri imwe kachivakanyika ndozvatinoshuvira muno muzimbabwe. Aiwa saka ndinokukumbirai mose zvenyu vadiki nevakuru hatibatanei kuitira kuti mangwana kuna zvinazouya mangwana tiwanikwe kuti aiwa njodzi inozoderera nokuti tinenge takavaka munzvimbo dzakadini dzakasarukana. Tinoona makoma aitsemukaosara kwatangatira kuskyline kwatangatiri ndanchiudzwa nakomanda wedu uyu komana achiti dzimwe nzvimbo dzakatanga kuondomoka mvura isati yasvika ikoko. Saka zvinhu zvatichaongorora namascientist edu kuti chii tive noruzivo zvingagadzikwa sei zvinhu zvakadaro. Ndoda kuzivisai kuti nyika dzedu dzakakomberedza nesu dzinemwi. Nesuwo tiri kuchema nehama dzedu dzokumozambiki nokuti kune vakafarira koko havasati vaziva kuti vangani asi vakupfuura churu vakudarika 1000 vaparara Mozambiki. Saka nesuwo tochema navo. Hama dzangu todzokera matigere norunyararo asi vose vane nhamo dzavanadzo musanyarara. Kuna mastructure arimo munotaura mugonyorwa pasi. Kana mune hama yamusingavoni kuti yakaenda kupi inyoresei ndokuti zive kuti vakarasika vasati awana vangani. Tokwanisa kungozviziva izvozvo zvichibva pamuri. Isino hatingakwanisi kuziva izvozvo handiti. Saka motibatsira tishande pamwe chete. Kana patinenge tichikanganisa musanyarara tiri vanhu. Notaura izvi hazvisi kufamba zvakanaka. Vakomana vangu vari kuno muravudza zvinofamba neronga zvichiuya kwatinenge tiri. Nokuti isi pachivanhu chedu handiti tinoti isu kana ukaisa riva mugomo uchida kubata mbera owana makabatwa hove unoita sei? Hautizi unoshopera kuti zvamboitika sei? Hove batwe mugomo. President Emerson Mnangagwa speaking in Ngangu, he said the government will assist those that have been affected by Cyclone Idai-induced floods, and also emphasized that saying no to corruption and during the distribution of the aid. We now cross back to the president. Aiwa, kuti hurumende yuriko, sangano yuriko, tichaita zvose zvatinogona, tichiunza mabhiringadziro asi zvizhinji tiri kusumudza nemahelikopta kuti zvisvike basa vane vanhu vanotambira mishonga chinyi. Ndoda kutenda ndamona vana vadiki madhokotera vana vechidiki vabva kuHarare vanzwa nyaya iyi kuzobatsira. Ndinovatenda. Mazuva avo ngaawedzerwe munyika inotengwa navatema. Aiwa, ndatenda hama dzangu. Well, those are the words of President Emerson Mnangagwa speaking from Ngangu. Earlier on, the president also visited Skyline in Chimanimani to assess the damage caused by Cyclone Idai and see how much help can be offered to affected areas. The president is accompanied by senior government officials and representatives of civic and other humanitarian organizations. Now, statistics of areas in Masvingo province that were affected by Cyclone Idai have been compiled, with 2,868 households having been affected. We now cross over to Josephine Mugio with the detail.
Statistics of areas affected by tropical cyclone Idai have been compiled, and as of last night, the figures we received from the provincial administrator's office indicate that a total of 2,868 households were affected in Masvingo province as a whole. The levels vary from district to district. Some households had their houses completely destroyed, meaning they have had to seek alternative accommodation, and then some families had part of their homes destroyed, but at least they still have some of their structures intact. So of the 2,868, the bulk of the affected homes are in Bikita. That is where 2,106 homes were destroyed, and right now 200 families were left homeless. Gutu had 340 households affected, and the number of homeless families in Gutu district is pegged at 50. Moving to Zaka district, 189 households were affected and 30 families are homeless. Masvingo district had 199 households affected and 9 families were left homeless. We spoke to Masvingo Minister of State for Provincial Affairs, that is Comrade Ezra Tazamira, last evening after he had completed a tour of some of the affected households in Bikita, and he says right now frantic efforts are being made to acquire tents for those who were left homeless as a more permanent solution is being worked out. Efforts are also underway to provide the affected households with food and other basics that they might need at this point. And so Josephine Mugia with that update from Masvingo. Meanwhile, Victoria Falls tourists and residents of the town have joined the cyclone relief efforts by donating goods and deploying 2 helicopters to be used in the rescue operations. Lakmo Safuli is on the line with the detail. The Victoria Falls tourism industry